Umgunaga? Baba na China. Mtu anasema sana masomo zitunguru. Nyepa nyepa. Watiza njako. Bisa basho kana. Kabadi kanda kasika dole. Sasa kasika. Mune mbaki. Amuna. Kanda basho. Sendera bafupi. Azona. Ah. Sasa mnesa ka bashi nanga nacho bachi maka. Tosa kamisa. Sema tishona pakanya. Sasa ini sekarang nyoka ina mbas, orang budak apa boa? Oh, budak apa? Ini sana bagai ni nyoka. Tadi suri dah.
Boys. Wadi chikomana. Wakadiko chikomana. Bwino. Zvichiitika pakugara. Zvinowanika zvinoitika pakurarama izvo vazukuru. Dzabwino. Rero. Chiperepere. Kamba kumana nane mbadzi patengo. Nhasi ndo zuva racho rekufa kwaKamba. Nhasi Kamba asangana nemuvhima nedemo musango. Kamba. Anototemewa chete Kamba. Umba fara. Warizwa here shoko iri? Apa nkani ya dareva iya. Rero siku rakumalizira. Nhau yatakabvira kare tiri mumatare enyu tichitaura tichibatsirana. Nhasi zuva rekupedzisira kubatsirana vazukuru. Ndizvoka kuti muwane kusunungurwa. Wewe apa rero Tamara wapata mtsupa wako yangana muroba wana wasikana usuri ndeu. Iko zvino nhasi chitarira razuva rekupedzisira wakabata zidende rako iri rine ropa revanasikana vese rekunguva dzavo rizero muropa renyu vanasikana vese mugwera. Una makani uribe? Una naro here kana kuti hauna? Ai. Ine ndifuna ndikareva inokutsamura tidzati kupita musoumozi nawe ndikundireva basi ndakatangati ndikuita ntutsu. Ndinoda kuti ndakataura iwe uchipindura, ndakataura uchipindura. Usandirege ndichingotaura ndega iwe wakanyarara kufanana nemunhu ari mutoilet. Mutoilet munopirwa nemunhu ari one wega. Muri vaviri, iwe una sekuru muri vaviri. Ukonda ine ndakupata nkani ya ufiti. Una makani wa uribe? Asi ini ndakubata nenhau yehuroyi une nharo here vantu hauna. Hanzi nasekuru ndakubata nehuroyi hwako une nharo here kana kuti hauna. Okay, ichawanisi. Hanzi ndichani?
Atina nezvinhu. Ndati Shavani. Tinenge changa ndi pasi. Ichi ndechani kana chiri changu ndibe. Saka Shavani. Chabuda chiri pangu. Saka Shavani. Hanzi ndechani. Chabuda kwako saka ndechani. Ndatadze kuziva kuti Iwe mpwere. Kana changu ndi pasi. Hanzi kana chiri changu ndibe. aiwa atingapikisi atidaro. Shavani. Ndechani. Ndikadaro. Azviiti bakuri. Hanzi ndechani. Shavani. Zvindandochibate kudai kare. Muzukuru. Pindura nezwi rimwe chete hanzi ndechani. Shavani ichi. Hanzi chinhu ichi ndechani. Zvekechangu. Uzawana wako. Taura zvinonziwa nevamwe vanhu vese. Uzawana wako. Udza vana vako zvavanonzwa. Chiro changu chabatiwa nasi. Hanzi udza vana vako zvavanonzwa. Kuti chinhu changu chabatwa nhasi. Chiro changu chabatwa nasi. Hanzi nani? Hanzi nani? Nasekuru. Uyu ndakakuzati akuya kuda kuuraiwa imwe katanharo uyu. Haina sekuru ndakakutaurira kuti uyu neuroyi hwakanoda kuuraiwa imi ndima kamudzira tsitsi. Mudatanharo uyu kuti kamuzati ngatimuuraye. Hanzi imi makaita nharo sekuru achiti munhu ngatimuuraye. Gagara apa asata kunyatsotaura. Hanzi gagara apa asati akuda kutaura ati. Utatomuuraya. Asi usaro udzati vana vako chinhu changu chabatiwa nasi. Chiro changu chabatiwa nasi. Ndakuregerera vana vangu. Ndakuregera vana vangu. Ndakusunungurai. Ndakusunungurai. Zvezvo ndaita zvezvo ndiregerere iwo ndadzoka mamuri. Zvese zvindaita zviyandiregerere iwo. Ndadzoka mamuri. Ndadzoka kwemuri. Vese vandakauraya nedende iri. Wese ndakauraya nedende. Sorry zvenyu makafiriwa. Taura ndini? Sorry zvenyu makafiriwa. Yeah, sure gara. Iwe bata saka rako.